Muri Zimbabwe ava muzora nezuro kwa kusina kumira chakanaka aiwa muzora nezuro kwa kwakaitwa makununguno maudza moyo panoona kuti vanhu veblue movement vanhu vanotevera Job Waskala aiwa vairwidzana kwakarovaniwa apo vachirwidzana pamusoro penhau yekuvigwa kwa Moreblessing Ali. Muri Zimbabwe kwa kusina kumira zvakanaka. Pane video rada kukuratidzai sara muendera mberi nenyaya iyi aiwa nokurudzira bo subscriber ulaika wotina on the bell icon tambochana mabdits anokupa pano paZVAITWA News Live nokuti vanhu veNewZimbabwe.com vanouya vachiti Nelson CHAMISA camp clashed with Job Scholars camp. The other group was chanting CHAMISA, the other wiwa. Saka toda kuti muone video rari kuplaya munguva inotevera. Anatezera vanorwana here ibaba anatezera here ibaba anatezera ibaba sezvamuri kuona muvidhio iri muri yeZimbabwe nyangwe naWaskala akatokonewa kutonyararidza vanhu ava akatokonewa kuti agokwanisa kusilenza vanhu saka tiri kuona kuti nyangwe naupo chimono anouya achikomenda panyaya iyi achiti Job Scholars spent 2 years in prison for fighting for Moreblessing Ali. The family said she would only be buried when Scholar is out of prison and we don't want Scholar to address the burial when the Ali family asked him to. Ndo mashoko ari kuda tagona upo chimono sanoona kuti vanhu vanga vane mafungiro avo chimbotiudzai kuti munoti kudii pamusoro penyaya iyi aiwa nhau yekuvigwa kwaMoreblessing Ali notozona kutoti vanhu vepolitics kana kuti vanhu veblue movement nevanhu veWaskala vana kutozombomuviga vatopedzera vaenda akapedzera ovigiwa aiwa nemafamily members ake vamwe vese vaenda. Muri Zimbabwe tiudzei mashoko enyu munoti kudii pamusoro pechimiro ichi chaitika pamusoro pemadifference anga ane vanhu vaviri ava mapato maviri. Pinai mucomment section medu musangana kusubscribe kulike kunotina on the bell icon tambochana mabdits andokupa pano paZVAITWA News Live.